Zvina kumira zvakanaka. Murume uya wekuwina OK Green Challenge kasingaperi. Iko zvinhu zvawina kechi 7. Murume wakarusape uya. Hazvina kutombomira mushe. Iko zvinhu this time atora futi mota ye 50,000 USD. Vanhu vakawanda vazosvika pakuti no. But zvinhu izvi imimi panenge pachichukuchwa chinjeche chichitenderedzwa kudai so chichukuchwa chichitenderedzwa. Zvinhu izvi zvinyatsori fair because how come kuti munhu 1 ndiye ega anoramba achingowina. Vamwe vanenge vachita no it's a planned match kana kuti vamwe vari kuti maybe vamwe vakushanda black magic kuti panenge panhongo kabepa pakunokavhura kanenge ari kuchinjira mumaoko emunhu anenge akavhura because sometimes vanoti vakachukucha vombonhonga kuti ngatidzosere vobva vachukucha vachiterese. Saka vanhu havachazvinzwisisa vanhu muzimbabwe kuti how come kuti munhu 1 aramba achingowina OK Grand Challenge. Hapana kana zvimwe zviri kuitika here but vanhu vezimbabwe vanozongopedza nyaya vakungoti dzinenge black magic. Panenge pachitoshandiswa mishonga chaicho yekuti iwo haungambowine mawiniro yakadai so 7 times zvakaita chinenge chichirola chavo chine mazipepa hobho cheche zvingonzi zita rake ndorinoramba richingonhongwa chete. Pane nyaya amene muri Zimbabwe munoionawo senyaya because zvina kutombochipa izvi.